pakafukirwa mwana uko ndipandakazofonerwa nevanhu kuti no kokuno kuzvirunzi mukadzi wenyu paipa akanga aviga mwana mubhaketi but runzi akazofushira mwana kunhegireni kumatsime uko. Saka runzi pane mwana ari kunzi ari kutorotomoka ari kuti wakashandisa kutakura bhaketi nekudii kuchera ikoko handizivi kuti zvakaitika. Zvikanzi akana kufa wena kane nharo kwakukasumudza nemakumba kwakukati mo zvine simba mutara hanzi ndokubva kachema futi kamwanaka. Usiku unofanira maraundi 2 AM here asi ungoti munhu ane nhumbona waingotsana kuti inino semunhu nguva zhinji ndisiri pamba ndapinda mumba ndarara. Chiitiko chedistrict chepamarobhots chanyanya chekubvisa mimba. Mumwe atorina nguva akafa nemimba iyoyo, mwana anga atokura. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Vagari vemuHopley vakaratidza kunyunyuta nekutorwa kwezvinodhaka kuri kuitwa nevana vechidiki mumusha uyu, zvichitevera chiitiko chemudzimai ane makore 32 uyu ari kufungirwa kuti akaponda karusvava nekukarovera kwaaikaita mutara mushure mekunge avimbiswa kugara kana kuti kuroja pamusha nalandlady wake asingabhadhari rendi kwemwedzi minomwe inova 7. Vatori vedu venhau vePahasha TV vakashanyira musha uyu kuti vanzwe zvizere. Ngatinzwe zvizere munyaya iyi. Yange iri Sunday musi wa8 December ndo pakaitika zvinizvi. Ini ndichizobvawo kubasa musi weMonday ndinenge ndichigara kubasa. Saka ndakagamuchirwa nemwana wangu ndobva ndatomuti anga nemwana wasisi wangu mudiki ndobva ndamuti esitaku ndobva atondimhoresa ndikati mama wari sei ndobva ndanzi nemwana wangu musikana zvikanzi mama wari kutiza polisi wakaponda mwana wamaimishi ndobva ndatomuti pfeke nyarara ndiri kunzwa nyaya idzodzo ndobva anyarara mwana ndobva taenda kumba ndikati vari sei mama zvikanzi variko ndobva ndadarikira kumba kwake kunomuona. Pandakasvika karadza kuvhunduka ndikamuti chii hana yekuiradza kuti isina kugadzikana. Zvikachinzi pane zvakaitika. Ndikati chii chakaitika? Zvikachinzi maimishi vakazvara mwana akafa. Ndikati akafa hawo? Zvikachinzi iwe akafa. Ndikati chirudzi? Apa vainzi maimishi vakazvara mwana ndivapa? Ndilandlord vake. Alright. Ve-sister yenyu? Ve-sister yangu ndo vakazvara mwana. Iye ndokupiwa mwana uye kuti ita madhiri. Ini handisi kuda kuyamwisa mwana mushure mekunge vazvara. Saka pandakasvika nditsanangurire nyaya iyi anga achingojamba jamba ndobva ndazozvinzwa muraini zvichingotaurwa sisi wako ndo zvavakaita sisi wako ndo zvavakaita. Ndobva ndasvika pakunomudzokera futi kunomubvunzisisa nyaya iyi. Kwewe uri kunzi wakabvisa maimishi nhumbu? Zvikachinzi wabvisa. Ndakavabvisa. Ndikati wakavabvisirei? Zvikanzi takawirana kuti ndogara pamba pawo 7 months ndichigara mahara. Ndikati ndozvamakasaindirana pasi. Ndikati zvikanzi ndikati ingakukunzi nhumbu yange yasvika 1 mwana akatozvarwa akatochema. Zvikanzi mwana akazvarwa akachema. Ndikati vakazvarira kupi? Zvikanzi mumba mangu. Ndikati after vazvara hanzi vakati mwana handisi kumuda ita zvatakawirirana. Saka mai avakazvara vakabva vazoenda kuchipatara. Iye ndobva asara nemwana. Hanzi ndobva waisa mwana mubhaketi. Mwana ari mupenyu. Ndobva aisa bhaketi rira pasi pembedha. Saka zvakaitikira masuwe vana vaiona zvese izvi. Mushure mekuti mwana wamusikana walandlord akaenza nemwana wangu ma12 years. Akati mwana wedu achema mama wedu ane mwana. Ndobva hanzi kasika kunyarara mama wako avana mwana. Saka vana ndobva vangozvisiya ndobva vaenda kunotamba. Manheru emusi weSunday uya zvakaitika. Ndobva abva kumba kwake. Pane kadistance kadiki. Kubva kumba kwake yesisi wangu ndobva waya kuzomutsa mwana wangu inini ane 12 years musikana. Hanzi akati uya kuno ndibatsirewo kutakura dhishi rehembe anga wachira kumba kwangu. Mwana ndobva atakura dhishi ri. Iye ndobva asara akamira kuroad. Akati ndemutsveta washeni mutore bhaketi riri pasombedha muye naro. Vana ndobva vaenda zveshuwa. Ndobva vanodhonza bhaketi riya vari 2 nekamwana kalandlord kaya.
ndobva vatonza bhaketi hanzi mwana ndobva achema vana ndobva vatiza pavakatiza vachidzokera kupi kuna sisi wangu zvikanzi mama mwana ari kuchema zvikanzi kasikai kunotora mwana iyeye akanzwika nevanhu azvimire musha ndobva vadzokera ndobva vanotora mwana uyu akabatisana bhaketi riya vakanopasiswa ya bhaketi vamupa bhaketi riya mwana achichema ndobva aburisa mwana uya mubhaketi andobva aroera mwana kairi pasi hanzi mwana uya ndobva afa ndobva amuputira ndobva ati manya munotora badza vana ndobva vaenda zveshuwa ndobva vanotora badza ndobva vachienda kubanuko ndobva vanocherera mwana uya usiku ndobva vamusiya akadaro ndobva vachidzoka kumba saka vana vakaramba vachingotaura wangu inini mwana ndiye akaramba achingozvitaura muvanhu pese paanenge achitamba achingozvitaura inini ndasina kuziva kuti ndozvavakaita akatozonditsanangura after 3 days ndabva kubasa yanga ri musi Wednesday tichocherawo mvura bandochera mai veipacho kuti zvakaitwa nasisi wako hazviiti chichi ndikati akambonyanyoiteiko ina ndina kana information inobatika ndobva vanditsanangurira pai mwana wangu ini ndobva nditi inini mama vakanditi nyarara but ndindozviziva ndikati ndobva nzitaura ndobva chitsanangura zvese zvakaitika ndikati ko iregere kundiudza zvikanzani makanditi ndinyarara saka ndakabva ndazongotiwo inini alright no problem kuti nyaya ndiendese kupolisi regai mbotanga ndambonoudza sekuru zveshuwa ndakasimuka ndikaenda kupa kwasekuru hanzvadzi yamama vanogara kufidelity ndikanovatsanangurira nauye kasekuru ndozvaitwa nemuzukuru wenyu kanzi akashandisirei mwana ndikati handizivi kanzi enda unotaura naye nalandlord uvanzwisise chii chakaitika zveshuwa ndobva ndaenda kumba kwake manheru eti ndoda kuona mese nalandlord wako zvikanzi landlord waenda kumusha ndikati alright iwewo wacho wakatora mwana ukamuplesa ro ipi pakunoviga chitunha chenyu ndobva azviramba ndikati aiwa urambeka hanzi wakaenda nemwana zvanza ndamboenda naye ndatora mwana ndobva atsanangura kuti mama makadai tikasvika pakunetsana tikatombokandidzirana mashungu nasista yangu ndikasvika pakubatikana kumudza kuti handidi kuona kumba kwangu ndobva ndatobva pai longe after 4 days zvaitika hapana aifambira umwe nyaya dza dzakangonyararwawo ndobva ndazotumirwa munhu nachialeti kuti endai munotaurira mai vemwana akashandiswa kuti vauye kuno ndobva ndaenda zvikanzi uyai nemwana zveshuwa ndobva ndaenda nemwana ndobva anotsanangura ndobva tichiendai kumba pasina kana tongoti pasina 4 hours ndobva ndaona polisi yauya tiri kuda mwana ndobva ndaperekedza mwana zvikanzi tiri kuda kuti tiende pakafutsirwa mwana unopaziva here aingoti ndopaziva zveshuwa ndobva anotiratidza patakasvikapo aitongonongedzera kuti apa ndipo apapo zveshuwa mwana akazofukunwa past 2 p.m. vanetsa nechihure vakatombokuvadzisa murume wavo vavanikidzwa vaine chikomba murume haashandire muno anoshandira kure hanzi kubheti bridge uko ndobva wawanikidzwa nechikomba mumba murume angouya ndokuwana mine chikomba ivo kwakuchiti vachivhura dho murume achipinda chikomba chichimhanya saka zvakasvikodhumana pamusuwo ndobva asvikorohwa chibhakera achibva chikomba chatiza inini ndoitwa zviri mberi madyo ndini muridzi wemudzimai asi panyaya iyi ndikungati nenguva tisinganyatsonzwisisana nemudzimai saka kusanzwisana kwedu kuri pakuti mudzimai uyu takamubata nechikomba ndokubva taseparetana mukugara nekuda kwemhuri mhuriwo isina ari kuchengeta ari kudi takambokurukura tichiedza kuti pamwe tingawana ndiani angagare nemhuri but on my side hakuna varikwanisa kuti ndikasiyire vana vakagara navo kana kudi saka ini ndaonawo kuti zvinhu zvikundiremera tagara mudzimai akazoti ndakuuya but ndakati ini chava ikoko svika akazodzoka ko zvakamira sei ndokuonesana tichiti togara sei tobva tanzwisana kati izvinezvi zvatichaita sei sakwanisa kuzviita raorai tagara kudaro mudzimai anga akaiswa jadhiyo
akaiswa jadhi ndikati zvorai zvatagara tichiita mwana akaramba kubviswa jadhi kubva ipapo kusvika nhasi tunga akaiswa 2013 zvokuti mwana last born yedu yamu grade 7 ezvinezvi ari wa 2011 tichiedza kuti tiite mwana but mumwe wangu airamba tisingazodi angane zvakewo zvaita sei zvaimufadza saka ndokuuya tagara mumwe wangu achinja futi atanga futi maitiro ake ayaya ndokubva tagara saka tasvika ipapa kutiwo kana tikatadza kunzwisana tikati ndimu mutsiure patinenge tatadza kunzwisana hama dzaidzi dzapindira ndo anongoti akangokwanisa kubuda kumba umashiwa panze hama dzacho dzakutopinda dzakutanga kutofona kuti wanetsana nehama nemwana wedu zvazodai sitaenda kumasowe akasiya ko wasiya sei kuenda kuchechi aiwa ndiro chana tiri kunda kunamatira uko ko raiti ko wai wasiya hapana reason nyaya yekuyo jadheo akaramba kubviswa saka imwe nyaya tainetsana yenyaya yemari ukamupa mari kuya nemari kumupa mari kudai mari iyoyo hauzivi kuti inofamba sei ndisvika uchibvunza ko mari yandasiya pane pasina kana sendi even maschool fees evana mumwe wacho ndakatombosvika kudhoropa kuenda kuchikoro vese iri nyaya yekuti ndasiya mari ndakatotosiya mari mukuru wacho achiti arejesta takazombodhiropesa vana wechikoro ndandasiya mari yekuti mukuru wacho arejeste wabhadhare mwana wechikoro ndichidzoka kubasa ndichiti mari yei iripo here tichipamhidzira ndinoita sei tinobhadhara ndichisvika papasina mari ko mari iri kupi andabhadhara uno chikoro mukuru wacho haana kubhadharirwa mumwe wacho anga abhadharirwa $10 kuenda kuchikoro hakuna mari dzakabhadhara ndoimwe nyaya tainetsana tobva iva madhezi akauya yacho tasvika panapa inini madhezi anga asipo ndati no ndo madhezi andakavakaimba nditi no inini zvandisina mudzimai ndiri munhu anoenda kubasa nguva zhinji ndesira raundi vana ava ndigare nevana ndiri munhu wemurume vamwe vana vasikana mumwe wacho atokura zvekuti kuti ndirambe chigara naye ndiri ndega zviti saka ndado ndiise maloja ndikatsvaka maloja kana 2 kana 3 ekutiwo vanenge vachiona mhuri ndisipo mukungotsvaka ndikaita maloja ko ndokwakaita pressure yekuti auye nekuti anga ane shamwari dzoti zuva randikatanga kutoti ndakugadzira kunono vakatomufonera ndo zvaapanapa mangwana acho ndichibuda inini vaitofanira kunzi varipo ndichingobuda kuenda kubasa takadzoka ndichingoenda kubasa takatosara chinozonzi munhu asvika pamba indisisipo saka mutadzati takuzinetsananitsanawo nenyaya idzodzidzi panyaya yemaloja iyi hama dzai dzakupindira kuti iwewe mwana wedu anofanira kutora mari yerendi tikati no mari yerendi inini matauriro andandikazita mari yerendi haisi yangu inini haisi yako iwe mudzimai imari yevana ichachengeta mhuri panyaya inenge yashota chikafu zvine zvimwe zvidiwa zvimasaplimenti kuchikoro maextra lesson kana vangave mabhuku chingave chii chashota kuwana kuchikoro inini ndisipo mari iyoyo ndozvainoshanda hama dzacho dzadzapindira pakati noise zvikanzi isusu mwana wedu iyoyo mari yerendi ndinofanira kutongwa nechi mwana wedu ndiye anofanira kutora mari yerendi aiwa inini ndini baba wepamba ndinofanira kuisa mutemo ndotaura zvandoda inini zvikanzi aiwa zviti even panyaya yekuenda kuchechi zvikanzi mwana wedu haumudzire zvokuita kana ada kugadzira musoro kana kasada kuenda kuchechi kana kasada kudii ndezvake osamudzi hazi mwana wako alright no problem ndandanyarara saka ndakasvika paextend yekuti ndandakurarama upenyu hwekunge parumana nzombe saka ndasvika pakunyarara kuti chese chatoda kutaura ndikangotaura chete anobvafona kuna amai vacho kuti hanzi kuti anofona achiti kuti anongobuda otofona amai vacho tanga kutofona bheki saka kubva ipapo ndofunga izvozvi zvitane 2 years hati pana bonde tiri kugara ndokosvika ndobuda ndoenda pane madhezi andairwara ndichita senge ndinasima ndichidii ndaiti ndiri kumba ndakarwara umo ndakunosika ndakagara ipapa muswero wese kana 2 days 3 days ndichizarirwa iye anongobuda kumba umo tobuda oenda haana mamuka sei maswera sei ko muri kunzwa sei kana akadzoka hapana madhezi aimboenda kushanda kumbaro akauya neshamwari yake pane shamwari imwe loja raigara kuseruku aingosvika pamwe angosvika todarikira unotandira kuseruku kuzouya umbauma anozouya kana kuma 10-11 dzimanheru ngosvika urara mangwana kuseri tomuka foni yanga isingaiswe umbauma foni inogara kupi yaichajiswa kuseri kogara kuseri ikoko
kana akubuda kuseni ndokunotorwa foni munhu obuda oenda kubasa kwake. Saka ndasvika paextend yekuti no zvokuramba ndichanetsa nemunhu unosvika paextend yechi isisiri right. Mari yerendi vakutora vakudini kana inini yangu yekubasa ini handichaita sei handichasiya kumba sezvo mari iripo yerendi 3 maloji anokwanisa kukavha mari yechikafu chevana. Inini ndakuchimira nemaschool fees evana nezvese zvinodiwa kuchikoro. Ndo mararamiro andata kuita kusvika pari nhasi. Saka ininiwo kuti zvebonde pasina ndandangobudawo ndichienda kubva last ndofunga ezvituma 2024 handiti pane 2 years tikasvika muna February next year 2 years solid 2 years nezakwana. Saka iyewo aitawo zvaaita munomu asi inini handina zvandandabata Radiant asi vanhu vanda sei zvinenge zvichitopinda kuti apa nepapa nepapa senyaya yekuti oenda ndisinawo chi nekuti hama dzacho dzatoramba dziisa pressure zvekuti pane rimwe dhera tikanetsana vaitofona vachitiretena tiri kuuya kumba ikoko tinoda kutosvika tokurova tozosvika ipapo da kutokubvisa pamba ipapo uchaona chakubvisa pamba ipapo tisi uchaona inini ndinda kugara ipapo hanzvadzi dzake dzakufona chifona nemaprivate number pamai vacho vanga vambobva kufona hanzvadzi dzake dzakufona nemaprivate number uchinditi toda kutokuuya tichikubvisa pamba ipapo hapazi pamba pako chichi kwai ndatanze inini mudzimai uyu tetadza kunzwisana naye panguva yatoti tigadzirisane anovafonera hama dzacho ndakavatsanana ndikati inini haafanira kunge achifonera imimi anofanira kufonera atete ambuya asekuru kana amainini kana bamunini ndo vanhu vatinoziva kuti vanokwanisa kuita sei kugasa nyaya kana dziri nyaya dzemumba. But kana achifonera amai inini ndinokwanisa kusununguka sei kutaura nyaya dzemumba mangu ini dziri kuitika mumba mangu kuna amai kana kuna atezvara kozi ndo vanenge vafonera ndo vandanga kufona bheki vachitiritina inini. Saka ini handikwanisa kusununguka. Saka ndasvika paextend kuti no inini rega ndichimira zvakawanda ndingoita sei ndosiyana nazvo. Asi kana kuri kuti pane chakaipa kana chichazobuda nyika ichazoona kuti muipi ndiani inini neye mudzimai wangu. Saka inini zuva rakaitika zvinhu izvi inini ndandisipo ndauya manheru nchibva kubasa. Ndasvika nchibva kubasa ndakasvika ndapinda mumanhandarara toa ndakasvika ndichisvika apa nditi hodhi ndichisvika apa yanga akamira samweya akangoratidza kuvhunduka hana kudaira ndakupinda mumba ndopakazoti makadii baba mishi tiri kwenu mwadona ndapinda mubanana ndorara bhegi chairo hatambire kubikira chikafu haabike mwenguva hatombokumhorese kungonyarira kuwacha hembe dzacho hawache haadii everything. Saka ndakangoda no inini zvikuramba chinetsana nevanhu ndinyarara ndisiye ndokubva ndapinda mubanana ndarara kudaro usiku nofanga maraundi 2 am here asi ungoti munhu ane nhumbu vanhu vaingotsana kuti inino semunhu nguva zhinji ndisiri pamba ndapinda mumba ndarara kwakuma 2 akangobuda panze atatofunga almost an hour kana hour something tadzoka mumba avadzoka mumba varara kwakuchena zvokuma 5 avabuda panze time yandikazobuda ndakabuda zvokuma past 5 ndatomona achitsvaira ndati vanhu vatoda kuti munhu ane nhumbu yatokura iye kuti yatotowadzi kudaita se kusununguka nekuti ininiwo zvangu nguva zhinji togona kuuya manheru tobuda kuseniseni chita sei ndichienda alright tata ndoda kuona madzibaba semunhu wandaijaira ndoti ndakasvika ndotosvika chitombotandirai ndandabuda kumapasi 5 ndandanovaona tatandara ndandadzoka kumaraundi 6 because mazano kunze kurukurumidza kuchera ndadzoka pana ndichisvika panapa ko amai venyu vari kupi because vana vangu anditi no toda kuti kana mauya munditengere hembe dzekrismas tata no ndiri kuuya ndasvika ko amai venyu aenda kupi because nda kuti tiende kupi town ndotenga hembe dzekrismas ndisi kuziva kuti waenda kupi tagara kubva mapasti kuma6 koko 7 8 tara ndabvunza ko imi amai venyu aenda kupi zvikanzi vaenda kwamadzimai kumusoro uku kunoyereswa kochi hatisi kuziva tangonzonzi namai tadiwa ndo ati amai venyu vaita sei vaita kunoyereswa tata alright rimaita semoni time dzita sei dziri kufamba ini ndakuenda kubasa vezvekubasa kwangu kumazuva ano mashandiro andaisita kudhara nezvino zvasiyana vezvo ndakachinyikwa ndanzi ndasupervisa kubasa. Saka ndine mukana wandiropiwa kunzi imboenda kupi ipapa kutoya kwandaita ndakaita zvekutotumwa nebasa ndichienda kubedbridge nekudzoka. Saka kutoya kwandiri kunditodiwa kubasa izvozvo tata alright chimimi chiogeza haitire sei tiende kutauni
zvekuti amai venyu havapo chichi aisvakatisiyana nazvo tabugeza taenda kutaunda ndasvika paya ndavatengera hembe dzavari kuda ndandapa mari yebhazi chidzoka ikupi kumba adzoka kunoku ini ndatokwirawo bhazi ndatokuenda kuwestgate ndavafonera koma akupi tasvika kumba auright ndabuda tonga takwira bhazi tabuda muchinhoi ndopandakanzwa mwana musikana mukuru afona fona ibheki komutofona ibheki kwakamira sei zvikanzi taurai nemupurisa ndafona bheki komupurisa wacho ndiani nyaya yacho zvakamira sei zvikanzi mudzimai wenyu aita miscarriage alright saka muri kuti kudii network yainetsa tikati alright ini handisi kunyatsokunzwa iye chimupa nhamba dzangu andifonere kana kuti iye ngaandifonere nhamba yake ndedzi kutaura naye ndizwa kuti zvamuri kuti imi waita miscarriage zvakamira sei nyaya yacho because ini handina zvanda sei zvandiri kuziva kuti zvakamira sei ndatobva kumba ikoko network yavha yangonetsaenzana ndangoramba ndichitoenda tasvika kumakuti atonzwa vanhu vakutofona kunoku mukadzi wenyu aita miscarriage atora mwana anonzi aiswa mubhaketi vanhu vambotera kumutsvaga but mwana wacho azira sei alright ndaenda ndasvika ndatosvika kuchirundo izofonera mwana ko iwewe nyaya yacho yamizomira sei zvikanzi panguva yandafonerwawo inini ndikatouya kumba tatumirwa anzi mwana anonzi Mavheri ndokubva ndauya kunotorwa ndobva ndasvika kumba ndandoona amai vakarara mumba patangachiratidza kuti vanyangadza chii magumbezi ko chii zvikanzi mudumbu rundirwadza ko chii zvikanzi mudumbu rundirwadza chii zvikanzi ko toita sei zvikanzi ndibikire chikafu ndoenzara zvikanzi ndachanda ndacho handina ndabika chikafu chiya gasi mamusina ndafirisa gasi ndakabikira chikafu chidyai waramba kudya alright zvikanzi achimukai ndiedze kubvisa chii zvikanzi aiwa imbondisiya ndimboita sei ndimborara hanzi ndomataurira aita ndati alright asi saka ndakamboti ko musikana mudiki ari kupei zvikanzi hamene kwaaenda ndingati rega ndimutsvage saka ndira ndabuda chirega nditsvage chi mumwe musikana mudiki ndabuda paya hanzi ndopa ndakamutsvaga ndatamushanda ndatomboenda kumba handakati tema ndakazodzoka ndakasvika mumba pazara vanhu ko zvikanzi ndozviripo amai vako varonzi waita miscarriage but varonzi waita mwana asi mwana wacho hamene kuti vamisa kupisa vanhu vari kuti pane waita se waiga mwana vari kutira kutsvaga mwana saka iye ari kuti ndakangosvika upepo ndichitaona chandichataura ndobva ndanzi tirai kubvunza amai vako kuti zvafamba sei handiko vanhu vese vabuda mumba hanzi kutirai kuvabvunza varongoti hapana ndobva ndashaza ndoita sei saka vaizoita hanzi vakazotakurwa here vakaziniswa kuchipatara kuGuma hospital vachinzi chevakuru chasarira mukati vauda kunoitwa skani kudii ndokuzopandakamufonera pachitoti nditori paroid ndinoda kutokwira kuenda ikoko kwacho ndokubva aenda tazomufonera kwakumanheru ko wadii zvikanzi ndadzoka chichi hanzi kuGuma hospital kwacho zviri kunzi mishina haisi kushanda here meno ndomataurira akaita tati alright saka zvanzi vanoita sei vanzi vatotsvagira kuprivate kudii tati alright but inini handichadzova chiti ndikati samangwana uchaende zvanzi handichaendi tati alright saka tozonzwa sei kuti program dzakamira sei kwana mbuya vako naningiri nowafonera ndavafonera vari kuti hatina mari tati alright ndozvavaita sei ndozviripo no problem tozonzwa kana vachingaita sei tanzwa information yacho unozofonera mangwana no problem alright mangwana anyo ndochifona ndopakati vakadzoka nzi vakadzoka usiku alright ko vari kuti kudii zvikanzi hapana kuti hanzi todaenda kubhindura tati alright kana todaenda kubhindura tozongonzwa kuti zvamira sei kati kwaenda kubhindura sei iyo semunhu akatoti ari kurwara asati asimba nda kubhindura sei ndozvavari kutaura alright no problem atazomboita communication naye ndozoti chizorengwa muswei pane parinzi pakafukurwa mwana uku ndipo ndakazofonerwa nevanhu kuti no ko kunoku zvirunzi mukadzi wenyu paipai akanga aviga mwana mubhaketi but runzi akazonofushira mwana kunhengireni kumatsime uku saka zvirunzi pane mwana ari kunzi ari kutorotomoka ari kuti wakashandisa kutakura bhaketi nekudii kuchera ikoko handizivi kuti zvii zvakaitika saka zvirunzi kudii zvikanzi saka uyu ndoko ndafonerwa zvinzi nepolisi yepaSouthry Park vachiti toda kuuya kokutora ikoko iwo ndokuzwa kuna amai vako kuti utiredzi kunani kuna amai vako tati alright no problem but ko vanozoya sei ikoko vadii kuenda kubhindura zvanzi ndozvaata ndikati alright inini chaita sei kana ndauya ikoko ndozonzwa kuti zvamira sei kana vauyawo nongoti tozonzwa kuti zvamira sei inini nebasa ndobva ndazoya nebasa nezuro ndobva ndasvika kunoku ndobva ndasvikawo pachiyamendu wedu apa semunhu ndiye mukuru muridzi no makamira sei ndandambosvika mara akatoburuka munya ndangosvika munhu andabvunza wati inini handina munhu akaita sei akauya pandiri achinditsanangura asi tiri ngoita zvekuita sei
zvikungonzwa nevanhu vari kungotaura kuti ndo zvinhu zvakaita sei zvakaitika kumba kwenyu, asi inini handina nditi ndine munhu akauya direct kunondiudza kuti nyaya yakaitika kumba kwenyu yakadai. Pataura tikachisvika kumba, ndasvika panapa ndobva ndashedza ratu. Ko zvakamira sei? Ndobva nditsananguriro zvimwe chete zvipi izvi. Ndati alright, rega nditi sei, ndati alright ndazvinzwa. Ndati no ndichada kusvika kupolisi kwacho, bhozi runzi mapurisa akanotakura mwana wacho unzi zviri zvakazofamba sei handisi. Ndobva ndazoenda kupolisi, ndisvika zvakanzi no munhu acho ofisi yacho yavharwa, anonoka kuuya, asi munhu arita nyaya wacho atoendawo futi. Ndobva ndazoona umwe ndikaona chiti no indaida kunzwa kuti zvaiye zvakafamba sei. Tikanzi aiwa mumwe wacho ari kunzi akauraya mwana, kana munhu wamuri kutaura ariyo ndiye ari kunzi amai Mishi, anonzi amai Mishi, asi munhu mumwe wacho akabatwa arimo mukati waitaura nezita but inini zita racho handiti sei, handiriziwo. Ndati alright, inini handina zviri saka alright. Tikati no, ndobva watotora nhamba yangu, akati no tichapa mupurisa uyu, kana vane zvavada kukubatai vanogona kukukontakte pamakontakti enyu, kana vane zvavari kuda imwe information, kana kuda kudii.